Uyaone ugodzokera muri yeZimbabwe manyai panapa Kuliendiz online telefriend to telefriend kuti tapinda kuti timboonesana zvinhu zviri kuitika paground. Inini ndiri 1 gig handinyepe handitenderere ndongora munanga straight to the point. Kana usinganakirwe neni chibva wabva panapa because handisi kutinyengerera vanhu kuti muye munakirwidzwe neni. Kana muchinge matosvika panapa makateerera nyaya dzacho dzese kubva kudhara, uyai timboonesana kuti Tagwirei waronga zvipi against Tungwarara, because panapa nyaya iripo kwaita mukomana ari kurarama nemari yaTagwirei, ari kuita zvehwaku mukwaku, ari kupuwa mari every day, achidya achiguta achibenefita pamari dzadokta kuda kwacho Tagwirei. Sorry zvenya ndinoda kudhipisa, ndinoda kungoti tingotaura nyaya, sometimes ndinoda kuti zvinhu zvinyatsorelata munzwisise zvinhu zviripo. Taurai kandishaya ari kuchallenja Tungwarara. I think vaita masame age manje kuona zvadai so. Ini nangu ndakataura ndikati kwandiri vese masame age kana muchinge pane ane problem nazvo anogona kungoya tombopinda kana boxing tomboputitsana kumbotsemurana kutsatusana chaiko, but vanhu vakati no iwo ukanyanya kuita zimonya unogara uchingotaura zvinhu zvake unozotikwadzira vana. Ndikati it's okay, but gedza tinzwe nyaya yekuti wana wari kuti kudii wana right, make sure kuti kana walaika kana uri kunakirwa nemovement kuti iende kumberi. Nyaya iri panapa muri yeZimbabwe Taurai kandishaya ari kuti after watching yesterday's Nyanga rally I had to ask myself as a commissar who Tungwarara really is. Does he know we are in recruitment mode? I had checked the last time he brought investors into the country. As per his mandate, seems like investors lost trust in him, hence this rush to wield some internal power so as to solidify name dropping in the UAE. Where is he taking the script to cause confusion and disruption in the party? Was he not appointed presidential investment advisor to the United Arab Emirates only, and Manicaland is not part of the UAE? Is it even being personally part of the President Mnangagwa's and First Lady's empowerment programs, which are so dignified and unifying? I once again ask myself what he is up to. As he claimed to have handled, mastered and neutralized Blessed Geza, does that mean he was part of Geza? And at his own party told him to stop insulting the president so that he could move around telling people that he is the one who silenced him as cloud farming. This is poorly seller's scout mode of operation. Then, as a commissar who interacts with people daily, this middleman's agenda is no good for the party. I recommended Yebet Chitepo School of Ideology for him. Please, Engonza ASAP. I propose a repair rally in Nyanga to clear confusion among our loyal party members who voted for us in 2023. It's time to relinquishes the advisor title so that politicians engage him without feeling like they are challenging President ED Mnangagwa. Inini ndonzi Kuliend andana wari munhu andinotya. Tungwarara kubva musi wakaenda kunosangana naMnangagwa ndopa akauya achita dzungurese here. Handisi kuziva kuti Mnangagwa anogona kunge ari akatuma Tungwarara here. Imimi vanati kandishaya nditi kana mune problem this confusion. I feel like Mnangagwa ndiye ane confusion honestly. Ndoziva kuti zvinogona kukutsamwisai because imimi vamotanga kufila kuti but ungataura, you can't say all those things against our president. Isusu tiri ma-citizens eZimbabwe and we are the owners of the country, saka totaura zvatoda. Zanu zokusarongeka zvinhu zokuti tozvitaura kubva kuseni kusvika ridoke. Zanu haina kurongeka, zanu haina direction and haitorina kana order. This is the reason why this young man uyo anozviti nhikirikini asi ari kuita zvinhu zvisina kana order. Ndo paanonhikirikini, ndo paari kurasika ipapo. Kusarongeka kwese kushauda ndakati this young utaronge mukadzi wake shwashwa ane chaanotaura asi ukataura akadzi wacho. I wish
kuti one day mukadzi watungwarara uya kuinbox kwangu ndokupa phone number unoziva kuti I'm more handsome than Tungwarara, saka unoya totaura nyaya kwete dzimwe dziya but dzekungotaurawo kungoziva kuti life yako muri kurara pasei kumba iko. Ungagara nekamurume kanenge kachireshe kana kutaura kachirotomoka kudai so everyday kanotuka munhu wese unokadii, kamurume kasina direction. Dzungu iroro ane gononga ane kwaari kuri hotspot because akatoudzwa kuti aiwa iwo itai uri kuitawo kana kuti kambenawo or what. Honestly speaking, hazvisiri izvo. Tungwarara is 99% wrong. He is only 1% right. Just one. But 99% ya Tungwarara zvese zvaari kutaura ari wrong. What was the purpose yekuswera uchiataka munhu akaita saHubert Angel? Hubert Angel chaakatoya achitataura ka. Hubert Angel akafeka uprofita hwake akaita zvakaita akati vanhu vese varikuda kupandukira Mnangagwa vada kutora muna masimba nechisimba kuna Mnangagwa. Ngwarirai musaite izvozvo, musadaro because Mwari havasi kuzvifarira chiprofesi dzedzi handiti. Iwo wakuya kuataka Hubert Angel wacho, saka uri kushandirani? Wozvitewo uri kutaura kuti ndakanyararidza geza zera rako Tungwarara dzikama. Ndakatozvitaura ngati Tungwarara dzikama, geza atori bigger than Tungwarara, we all know that. Iwe unofunga kuti Tungwarara akasangana nageza upiwe mambamere. Geza akatocontributa zvinhu zvakawanda muzanu PF iyaye. Hatisi kutaura zvokuti ndozati imimi like the likes of ana Machakare I'm going to read your comment here. So wataura zvakomenda panyaya but Machakare unotochiziva chokwadi ichi. And hauna kana one day Machakare rokwayo chiataka geza. Why? Because uno understand politics dzese dzine dzichiitika muzanu PF. Uno understand even zanu PF yacho kubva ichitanga, wakastada, wakaverenga, wakapfura nekuchitepo score for ideology kuri kutaura nana Kandishaya vanenge vachinhuwa hapwa. But Kandishaya is right on this one. Because dzimwe dzenyaya dzida kuti dzitaurwe navanhu vakaita ngesusu kuti handisinaona kuti ndikutaura nyaya ndichitya because kuna vamwe vanhu akangoda kungotaura nyaya vakungoti iwo Kandishaya uzodai like this guy ari kuti zvoni Kandishaya you are a noise maker, I doubt it you have a cell cause I don't think you know any protocols as far as the ruling party is concerned. I'm sure you need to go back to the grassroots and learn a bit about politics. My friend, I'm not in the structures, but I believe I know better than creating oppositions and functionalism from in the party. If someone is giving you scripts, I think this is nonsense and depends the comment but look now. Kandishaya ndiye komeza yawe party. Zanu PF ine yakazara vanhu vakawanda madzekwa ndikati machiko. Vekuti anongotaura zvinhu chero ari kumaseo asingaziye. Kana uchida kutoita zvinhu zvinofamba vana Kandishaya vane role yakawanda yavanotoplaya in the party. Vafana vakaita sana Tungwarara ndo vaya vanotenga mafoni vachitengera varakashi nekuvabhadhara mari pamonth kuti everyday life yake munhu basa rake kungomuka achinzi ari kunozvikuita sei kushanda achitaura a sort of nonsense. Ninga anogona, ninga ari kupedza basa, ninga anodai. Ndo role inoplaywa nananigirikina because Tungwarara akangona kungoti social media ikamusapota. Zvinovhiringidza vanhu vese vanhu vanotanga kuti apa Tungwarara is right nepaari wrong pacho. But pamwe pacho panokuda wani munhu anotaura chokwadi kuti bamunini munenge munhu akakupenga wemimi. Tava kuitanga munhu akarumurwa nemhandire kudai. But without wasting much of a time, gatisvika para tinomachakairara kuti I don't like this behavior of insulting one another, especially when we are leaders. This is totally wrong and out of order. Tinomachakairara tozvirambawo kuti tingaite zvakadaro izvozvo. Ndikuzona vanhu vakawanda vari kumudza zvekupenga uyu nigirikini but I think kuti inangu zvandiri kufunga. Zvinogona kunge zvisiri necessary zvimwe zvisi zvari kuita but ndikuona kunge ari nani ari better pane vanhu vese. Tungwarara wakauya uri advisor, ita zvekuadvisa Mnangagwa zvori kuita izvozvo simple. Zvekuzopuwa mic zvakabva kupi? Kuti advisor anopuwa mic, what kind of confusion is that now? Vanhu muchasichana nezvipi? Kana activist wemuzanu PF taura kuti ndato activist ndatotanga ndozvinoita vanhu ka. Kuna advisor
ini ndakatozvishaya ini ndikutoshamisika kuti Mnangagwa wane maadvisor zvimbamupengo, wane maadvisor vekuti ende Tungwarara munhu ane bapu rimwe rekuti andotombobayiwa kana depo kana jadeu chero kuti adzikame chaizvo because handinyatsonzwisisa kuti nhasi ina handisi kuramba muZANU-PF munonetsano, but you can't be a person wekuti unoti nhasi wainsult watuka nhingi mangwana watuka nhingi iwe bamunini chiko zvekati itai zvinhu order, itai zvinhu 1-1 matinyasoratidza chipati chacho nechivanhu vasina kurongeka ende zvikutoratidza kuti Mnangagwa chigore ngatichiora advisor uri kubva kuna Mnangagwa uchitaura zvokutaura uchiti ndazobvunza Mnangagwa ndabvunza nhingi zvikuroti Mnangagwa wenyu wacho hana kurongeka. Saka chii chimwe chete chataura ipapo kana Mnangagwa wacho asina kurongeka because ndo zvauri kurepresenta ka anditi wao uchiti kurepresenta kuti hey wamusazodai kuti muri kunetsana chii mungori mupati imwe chete. What's your problem now? But because party yakudza chokwadi yeZANU-PF because ina handidi zvinhu zvokuti titaure zvinhu tichitendererana kumanika land kuya kana imimi vanhu vacho veZANU-PF muri vanhu vakakwana nemi madhara imimi mbomirai zvekutora kuti hey ndiadvisor wani ngaastike waadvisor ngauperere kustate house. Imi mungati vanhu kumanika land hakuna vanhu vechikadzi vanodawo mapositions iwa here kupinda mupolitburo. Imi vanhu kumanika land musatenga madzetse ofuti imimi ukuti munhu anobva kwabva kubhowera ngaamirire time yekubhowera uzota central committee member from bhowera vanhu kuchinhingirikini kuchipinga wati koko mirirai take your time, it's your chance. Kana kuti munhu wechikadzi ngaapinda atore position yake simple kuti kuti motanga kupinza munhu abva uko hapo and that person is not part of the nhingirikini yokuside iko ngamirire kwake haasi mukadzi gender ife yakachinja kana makuti yangochani motudzwa kuti ingochani inokwanisa kupinda because hatingokwanisa kuramba tichisekerera zvinhu zvakapusa kudaro so nai aukwane uri kupinda unodii chete kungoti ndozoitanga pamwe ndenda kuramba ndichingotaura ndichitanga ndikudarira nyaya dzavanhu veZANU-PF. Inangu ndiri munhu woka Dr. Shumba ndiyo ndikutoti Dr. Shumba for president vamwe vese imboita ikoko onerana ikoko zvamuri kuita but I think zvinhu zviri kuitwa muZANU-PF zviri wrong.